Musiri mamuchindisimbisa kuti ita zvinoenda mberi. Pamwe kandi aitobuda panze pegedhi ndotoona rimwe dhara. Uko. Ndamuka hangu mwanangu, warara sei? Ah, tamborara zvedu. Nhasi dzauya here hope? Ah, dzichiri kumbouya here hadzisati. Hadzisati. Kufunganya kuchiri kwakawanda mama. Mm, aiwa ka, ini handidi munhu anofunga. Rufu rwuriko mwanangu, handiti? Eh, munhu ano unofanirwa kungoita zvinoita vanhu. Dzimwe shirikadzi dziripo dzakangwarangwara. Dzichingwarangwara, handiti? Ndizvozvo. Eh, saka iwe ukagara wochema chete, zvekumberi unozvifunga sei? Ndizvozvo, maita basa mama. Eh. Zvisinei nezuro ndakazosvika marara. Kuchechi pane mari yandikapuwa iyi. Iye vamwe vachiri kuunza mari dzavo dzechema ile yanga yasarira. Saka kuna nana amai vakauya vesangano vakangondisira mari iyi. Saka ndakatofara kutoti sezvo Rudo anga asina school fees akutoenda kuchikoro mwana ndotobhadhara. Wanga watoirongera kudhara? Ee mama, ndandangoti sezvo baba vakafa Rudo asati abhadharirwa school fees ige ndichingotoiendesa kuschool fees. Unoti Rudo abhadharirwe school fees nemari yechema? Iwe ndiwo wakugashira chema. Ndakakuongorora zvangu kubva pafa mwana wangu kuti iwewe uri kuita I don't care attitude. Uri kugashira chema iwewe ndiwani iwe? Ndiwani? Mama, handiti murume akafa ndewangu here? Ndewako, asi ndiwe akabereka mwana iyeye. Ndiwe akabereka. Hanti mari ikauya mumaoko mangu, indi ndozoziva kuti ndoidistributa sei, handizvo? Mama, imi makabereka mukayarutsa. Murume akazosara mumaoko mangu, angaa murume wangu. Munozviziva. Ndine mwana naye, ezvino vana vanochengetwa nei? Kana imi makuti mari yacho yechema iyoyo ndiyo yamada kutora kana kuti ndiyo yandakurongera. Ndotofanira kakutanga kana business nemari iyoyo yandatowa nechema, ndokunyaradzwa kwacho. Iwe uri kuda kungwarisa iwe, asi ndiwe akauraya mwana wangu kani? Asi ndiwe akauraya? Ekaka, ndozvazviri kududzira because iwewe uri kukoshesa mari yechema iyi. Inini ura hwangu uhu iwewe. Iwewe ka. Unoziva kuti inini zvekunetsana newe inini ndiye ndisingadi. Ndiye ndichida kuti ucheme uchiziva kuti wakafirwa. Iye zvino zvimiromo zvauri kupenda izvo uri kupenderei? Wakutopenda miromo kudhara. Hamusiri mamuchindisimbisa kuti ita zvinoenda mberi. Pamwe kandi aitobuda panze pegedhi ndotoona rimwe dhara. Wakutofunga zvemamwe madhara. Are you sure iwewe? Saka nhai vana ava vanochengetwa nani? Imi makutondivavarira mari iyoyo yepfuma iyoyo iyi yandapuwa yechema iyi makutoipengera. Saka munoda kuti imi munozogona kuchengeta vana ivayo imi makutondipengera mari yechema iyi. Iwe wakangwarisa iwewe. Iwe unofanirwa kunge uri involved pakufa kwemwana wangu. Iwe. Ini handisiri ndakati mwana wenyu afe, inini ndichiri kunzwa. Ndichiri kunzwa wakaenda. Ndiri kutoda anosara ezvino achibata miriwo, ukutoda anobata. Saka ndotofira izvozvo zvaiva zvakudhara zvenyu zvokuti makazoshaikirwa nevarume kare kare. Ezvino ndanhasi munombobvira maroro. Handichengete munhu akadai pano. Handichengete ny'any'a yemunhu yakadai. Uri ny'any'a iwewe. Enda unochemera kumusha kwako. Sei vabereki vako vasina kutora kunokunyaradza iwewe kuti vambokurayira zvinoitwa neshirikadzi? Sei vasina kutora iwewe? Ye? Kuti sokosa uchi wakutopenda miromo. It's a shame. Surprise. It's a surprise. Aiwa kana. Kana zvakadaro. Rongedza, rongedza. Ndoenda. Eye. Rongedza. Rongedza uye usiye Zambia rangu iri. Usiye Zambia rangu iri. Iri, iri Zambia rakatengwa nemurume wangu, mwana wenyu. Rongedza uende. Oh, ndingatoriitirwa izvozvo ini kutongwa. Kutongwa pamba pangu panapa kutongwa inini. Handitongwe nemutorwa inini munhu akafirwa. Handitongwe. Get away man. Go to hell. Nonsense. Nonsense. Ndatsamwa mani. Ndagumbuka ini.